Makadi mhuri yeZimbabwe paFinding Family. Nhasi tine nyaya yemwanasikana anonzi Peti Tarwirei, uyo akatorwa namai guru sisi vamai vake ava vakanga vashaya mugore ra2005. Vanonzi vakamutora vachiita nenzira yekumuba vachiti vachazomudzosa, asi havana kuzomudzosa. Mwana uyu haana kunge atoreswa birth certificate. Ngatinzwei vemhuri yacho vachitaura. Makadi zvekutete. Tiripo makadi. Alright. Zita ndiani? Fadzai Tarwirei. Alright. Titsanangurei nyaya yenyu yakamira sei? Utsvagwa mwana wanzvadzi yangu anonzi Peti Tarwirei. Baba vake vainzi Ebheti Tarwirei. Mai vake vainzi Nokutava Kumalo. Vakasangana kuGweru, vaigara kuKoba 16. Saka mai vake vakashaya 2005. Baba vake vakashaya 2009. Akasara achigara nagogo. Mukoma wamai vake ainzi Tembi Kumalo akazouya akamutora akaenda naye kuGweru 2011 ari grade 2. Haana kuzodzoka. Akatorwa ari grade 2 kusvikira parizvi. Hatisi kuziva kuti ariko kana kuti haako, kana kuti akachinjwa zita, kana kuti kana ariko, kana paine vanomuziva. Taikumbirawo kuti vatibatewo. Right. Ava vana mai vemwana vaibva vainobva kungai. Nzvimbo ipi? Tokoziva kuti vanonzi Nokutava Kumalo. Tozobva kuBhokoriba tese. Tarise. Fine. Ndanzwa mutauro kuti mukoma wamai vachona akaita zvekumutora achiita kumubanya. Zotsanangura zvakafamba sei? Akauya kuzomuona. Akati ndauya kuzoona mwana. Auya kuzoona mwana. Akatogara 2 days. Rechi 3 akazongomuka asisipo nemwana. Baba ndokutevera makuseni kutera kumabhazi. Vatera mubhazi nobva vapinda mubhazi nobva vamuwana arimo nemwana. Kwakuchitanga kunetsana. Vanetsana nobva vaenda kupolisi. Vaenda kupolisi nobva vakumbirana mwana kuti atakukumbirawo ndiende naye kuholiday. Kana zvikoro zvovhurwa ndodzoka naye. Asi havana kuzoita sekudaro. Alright. Vakaripota nyaya kupolisi vakanyorerwa statement here kana kuti kakafurwa date chitakaiti? Havana, vakangonzi tauriranai sevanhu vari kuzivana. Chitaurira nemuwirirano. Nobva vangowirirana. Ngozi vaiziva pavaigara vachigara kuGweru. Ngozi vaiziva pavaigara kuGweru kuMukoba 16. Mukoma wangu mwana wechichenyi? Mwana wemukoma wangu. Okay, saka mwana? Mwana. Okay. Ndaida kuziva kuti mati mukoma akashaya 2009. Anga achingoti ndiye anga ari mwana ega here wanga anaye? Vane mumwe mudiki wavanaye wakazita nemumwe mukadzi. Alright. Rimwe zita raizikamwa mwana wenaro nderekuti kudii? Tatenda. Ainzi Peti Tatenda Tarwirei. Mai vake vaibva kungai kunonzi chindevere chinonetsa. Anzi kuNgomambi area. Anzi KR Dhuha Ngomambi area. Alright. Tinotenda information. Message amoda kupa kumhuri yeZimbabwe pamusoro ponyaya ndeyekuti ndeyekuti kana paine anomuzivawo kana kuti iye akateerera ari kunzwa tichitaura, taingokumbirawo kuti tingozivana naye kuti ari papi, angoti anenge achiziva kuti anowanikwa kupi angotibatawo. Mazvita.